Hi guys, Morisei, £4.99 chicken iyo hard chicken. Saka ndaiona mu-European shop yanga ichidhura, but ndandaisuva sei, saka ndazotora 2 ndibva ndasvika kumba. But handisi kudzokera ikoko, kunodhura, handisi kuita izvozvo. Saka ndabva ndasvika kumba ndibva ndatanga kuisuka. Inotoda kunyatsogeza, onai mambava angasina kutombonyatsoundurwa mushe, saka inotoda kugeza, kuwacha chaiko chaiko. Saka ndapedza kuigeza paipaya ndabva ndaisa mupressure cooker. Zvinhu zvinononoka kuibva pastovhu indowanzofarira hangu kuzviisa mupressure cooker bhozi inondikurumidzira. Handidi zvinhu zvinonditambudza zitereki muupenyu, saka ndabva ndaisa mupressure cooker muya ndibva ndaisa maspices angu. Handina kuisa akawanda zitereki, ndabva ndaisa neonion as well nesalt kuti zvingoita kaflavor. Saka ndabva ndaisa 15 minutes pressure cooker yangu. While nyama yangu hard chicken yaya iri imomo ichibva, ndabva ndatanga kuita sei, kubika supu yangu. Supu yacho haina zvakanyanyowanda stereki because moiziva hard chicken haizodi zvakanyanya, saka ndangoisa maonions, inonzi paprika nematomatoes. Saka ndashandisa maonions, mared onions. Handiwanzomashandisa zvangu, but nhasi ndangofunga kumashandisa. But mamwe maonions ayaya ane more flavor than red, ndozvandakanzwa. Saka ndabva ndazoisa maspices angu, ndobva ndaisa matomatoes angu. Ndaisa matomatoes akati wandei because ndaisawo maonions akati wandei. Saka ndapedza ipapo nyama yangu yabva yaibva. Handimukona kuibva kwaita, haina kuibvisa stereki because ndoda kuti izoibva yaane supu. That's supu yangu iyo. Handina kuisa mvura yakawanda because ndoda kushandisa mvura yandashandisa kubika chicken. Saka ndabva ndazoitransferya mupoto. Poto iyaya yandatanga kushandisa yaita diki, saka ndazotransferya futi mupoto hombe. Saka zvandambotaura zviya ndakushandisa mvura yandashandisa kuita pressure kuisa kubhozi ndoine stock neeverything. Saka onai zvainenge yaita pandaidira. Vamwe vanofarira kuidya yakadai so, but inini handidi, ndoda supu iri rich and thick. That's how I prefer it. Saka ndabva ndaenda kugarden. Onai vegetable rangu riya ranga ridiki, but guys iye zvino ranyatsoita manje. Onai mazishizha mazihombe. Saka ndabva ndatena vegetable rangu riya ndobva ndaenda naro mumba. Remunomu ndinotoda kurisuka 1 guys, because iye handidi zvokuzoita surprise ndakucheka ndakusangana nehosho ipaipai, ende ndoda rakanyatsopururika, handidi matanda. Saka ndapedza kuricheka ndabva ndaribika vegetable rangu. Ndichipedza ipapo ndichiisa kasadza kangu as well. Chicken yangu yanga yaitoibva kudhara. Onai zvayaita chicken yaya. As I said, kuti handidi chicken yakawanda supu, handidi nyama yakawandisa supu. I prefer it rich, isina kuwandisa. That's how I like it. Saka that's the end result. Kanyama kangu, hard chicken, kasadza neka vegetable. That's it. Bye.